Guru, wazukuru wapinda mukati mematare enyawo vakatai wakata chikara netsoka dzedu tiende kudaro asi kuchikochamazizi ndi wazukuru tapinda mukati mematare vada kutambanudzwa vachizere mukati memusha matambudziko nenhambiro zvavasunda saka zukuru wenyawa zvinitosera kwamuri ndimuritekedza ndimurisundaidza saka zukuru wenyawa aivakurukure navasekuru mukati medare renyu tosiya zvisi mukati mematare. Makadiko nai vazukuru vangu makadiko kunobviwa ndizvo ka zvino mapenduka mukati mematare ndizvo ndike akasike kutanga vachiuya regaitaure navakambouya sekuru kana muchitendera tendera musekuru tinotenda akambouya kwasekuru ndiani mese makadai mese zvamakaita izvo vakauya inini nemwana wangu musikana tisikakatanga kuuya tikazodedzawo bamunina vari kwekutangawo munin'ina womurume wangu uyu mwana wangu mukomanawo ava nditete saka takatanga kuuya nemwana wangu uyu ndomba tachizofonerawo chibamunini kwanzi kuri kudiwawo verudzi vakataya nabamunini bamunini waya kuno kuti pataingofambawo taingobata tete tichibata tete ava nemwana wangu nedambudziko ranga anaro saka kuzoya kwatakati nabamunini kuno kunyaya kuti bamunini vairamba kuti kubatani hanzvadzi yavo tete ava ndomba bamunini vazooneswawo kuti hanzvadzi yavo pagirasi nasekuru ndokuzoya kwakaita chi tete munomu akavaonesa girazi ndisekuru CHIGOCHACHAMAZIZI madi akavaonesa girazi ndiani ndisekuru mudare munomu mudare munomu ndovakaonesani bamunini girazi ndokuzobvuma bamunini bva vazoti chikwanzvadzi yavo chihandei imuri kubatwa asi bamunini vaitombozvirambawo ndokuzoya kwataita kunogona natete pavakataura ipapapa kuti mabatwa handei vachitaura tete vakati tete vakatoramba tete vaitoramba kana kuya kwataita navo izvezvi vanga vachitoramba asi nyaya yekuti vazosumudzwawo nehanzvadzi yavo vachoti hazviiti handei mundozvionera mega pakanaka vachataura zvavo vega maita basa imi maimboramba kuti tete vari kubatwa ndii chii chakazokupai chizvivindi zvekuti muchitaura navo kuti toda kuti tiende kwatiri kunzwa chakakupai zvivindi zvekuti muchitaura imaimboramba chii nekuti madzimai pavakauya kumba vabva kuno vakandiudza vakati tabata tete zvikukonzesa pavana asi inini ndakambozviramba because inini hanzvadzi yangu tikakura pamwe chete tiri kuchikoro tichiita zvemapostori tichienda kumakomo kuti ndizozvibhilivha kuti hanzvadzi yangu ingadaro zvasiri mupfungwa dzangu handiti aiwa tenda zvinonzwisisika saka iye zvinezvi muri papi muchiri kuti tete vari kunenedzerwa here handiti sekuru vari kuvanyepera here imimi mega pache zvenyu muri papi inini pari zvino ndichiona hangu nedare riripo pavazukuru tete yangu vanofanira nezvavakaita asi handisandane kuti ndingati hanzvadzi yangu inodare asi ndisikataya naye kuti iratidzwe kuti mabasa ayo aibata ndimi akaoneswa girazi here akaona girazi ndo madam girazi ndindakarioneswa nemusikana ndova ndaudza chi pamunini allright aiwa pakanaka tete maunzwa nevazukuru kakudari vazukuru vanoshinwa ka pamwe vanenge vachiona chokwadi hatingavarambire hamungavarambire pane zvavari kutaura izvi pari kubuda nyaya yekuti havazivo vakakubatai vari kutaura kuti sekuru vakakuita sei ndavanzwa zvavo vachiti hanzi takabata tete handisi zoti vakavabata chirudzi
kukanganisa kutaura kwavazukuru ndiri kudare zvinezvi. Asi toda kuti tizive sekuru vane dare ravakataura riri kunanganawo nemi. Imimi sekuru satava panguva yekuti vataure nemi. Pane zvamuri kunzwisisa here zvine zviri kuitika pamwanasikana uyo ari pagere padhuze nemi? Zvakatomboitikawo kwandiri zviri kuitika kune musikana. Saka inini paakangontaurawo ndakangotifambawo zvino semafambiro andaitawo noti inini ndakatodzokawo mumusha neprobhemu yainayo muzukuru wangu. Saka handizvirambo zvaari kutaura kwaari. Zvaari kutotaura kuti ndiri kubatawo atete handini handizvirambe nekuti handisandazvo. Imimi pamakaona mune dambudziko iroro makabata hani kana kuti matare vakabata chii kana vaingoti ndezvemumusha medu. Vaiti ndezvemumusha medu. Dambudziko ramaive naro rakazoita kuti mudzokera virei rimi? Ndiroro kuti unongobhridha zvisingapero kuenda kudenga kuma zvisingapero unongochingoendawo zvomboguma asi paunoona imbawo zvinongotanga kuitika zvikatototi ngatidzokere mumusha mavabereki. Mwanasikana ndo zviri kuitika here kwauri zviri kutaurwa natete? Chokwadi. Zvanenge yakadi zvichida? Zvane 4 years. 4 years. Ndoke kutanga here uchifamba kusvika pasekuru kana kune kumwe kwawakamboenda? Taimboenda kumasowe. Achingobatwa tete vava. Saka ini ndakazoonawo nhamba dzasekuru pasocial media ndozvakazondisvitsa kuno. Kumapostori akanga achizviona vakadi kuzvipedza? Hazvinombopera. Mainzi itai sei kuti zvipere? Taingopiwa mvura nematombo asi hazvinombopera. Asekuru vari kutaura vazukuru venyava nyaya yekuti vane zvavari kunzwisisa asi tete vari kuti ino hapana zvandinoziva nokuti akangonzwa kuti zvinoitika murino zvaimboitikawo kwandiri ndopa zvaperera rekaitisiye kwamuri ndimunoona zvatisingaone isusu nevazukuru ava. Ndizo muzukuru handinana uzhinji dzada kuti ndifairane navo vazukuru ava asi ndine nhau yandinayo yaitika mukati memusha wavo kubva kuna bambo wavo wakavabereka nanyama zamu. Mune chikaranga nechivanhu chaitika mukati memusha. Zvino chikaranga nechivanhu chaitika mukati memusha kusvika bamba wavo vadzama kusvika nyama zamu adzama asi nhau iyi yakasiyirwa irimo mukati memusha. Ndo yakadyira tete musha kuti vazokwanisa kudzoka mukati memusha nokuti chivanhu chemukati memusha ndo chaida kuramba chichisatsikidzwa nokuita mukati memusha nokuti ndo changa chine tsigiro yemukati memusha. Wanzwisisa here mazuva angu muzukuru? Vari kunzikwa sekuru naye vakateerera vari kunzwa. Munonzwa zviri kutaura sekuru kati? Zvino mukati memusha mune duri ranga ririmo raita kuti bambo vake vakagara paduri vachitanga kudeketera vachideketera kunyange kuvana kuti vada kupinda mukati memusha kana mushando wemaoko vaideketerwa pakati peduri iri. Zvavanodeketerwa pakati peduri kunyange vakasimuka mukati memusha vachienda kunoshava vaishava kuti upenyu hwavo ufambe zvakanaka. Wandidzo here mazuva angu? Vari kunzikwa sekuru mukuzvinzwa kai? Zvinhu zvaita ana baba naamai vasati vashaya vakashaya here zveshuwa? Pane pachitaura asekuru munobvumira handiti? Zvamune musingabvumirani navo munotaura kuti asekuru ipapo matinyepera handiti? Saka bvumirai nasekuru, sekuru vasazoita sekunge varingotaura neni idare rangu, idare renyu iri handiti ka? Tinotenda. Pfuurirai mberi sekuru, vari kuzvinzwa sekuru. Zvino ndinobvunza kuvazukuru kuti mukati memusha wavo chikaranga chaiitwa neudeketero hwaiitwa munhu akagara paduri vaichiziva here? Hataimbozviziva sekuru. Chikaranga chaitwa vaita asi tarisingazive kuti duriri riri kushandiswa kuita zvechivanhu. Taingotiwo kuitwawo sababa pamusha. Makatombovaona vachiita zvekutaura sekuru? Vaita sei? Vaita zvokuti vanotora mutswi votanga vari kudeketera kunge vari kuimba votanga vari kudzura chinhu vakaisa muduri. Saka tarisingaziva kuti mashoko vamusingazofuti mashoko avaitaura. Tarisingambozvinzwa. Vari kubvuma sekuru kuti zvaiitwa asi pane pavaiperevera. Wandidzo here mazuva angu? Vaiti vana kana vachida kurumura vana kuti vabude mukati memusha vaende noshava aitora duri rake kugarira duri otanga kutsura achitaura zita remwana arikuda kubuda mukati memusha arumurwa mukati memusha. Ndo chikaranga nechivanhu chaiita mukati memusha wake nokuti ane godobori waakaendera akamupa duri akamupa mvimbo nemushonga dzaakamupa
kuti upenyu hwavana ufambe zvakanaka. Dziri nzira dzekushava kutsvaga sirivheni nendarama kurarama pano pasi pezuva. Iyi ndo mhiko ingari mukati memusha kuchengetedza musha wake. Wanzwisei mazwi? Pari kunzikwa ndikubata pakuti zvaitirwa kuti vana vawane chiraramo zvakanga zvisingaitwe muhuipi yaive shungu yevabereki kuti vana vagare zvakanaka. Ndizvo asekuru? Ndizvo muzukuru. Saka pane pakazokanganiswa here kuti zosangana nedambudziko ratanaro ndakuendera mberi? Vongarume zvaakadzama chivanhu charasaitoka mukati memusha, duri rasara mukati memusha. Zvino duri rasara mukati memusha ndokuita shanje, ndokudya musha watete kuti vadzoke mukati memusha vatiendere mberi nechivanhu. Zvino tete chivanhu vachiri kuchiita mukati memusha wavo. Duri iri vanoriziva, handizvo here? Asi chivanhu chinoitwa paduri iri munochiziva kai? Ndozvokutaura sekuru. Tichisinyatsozviziva ndingoshandisa zvinhu zvakasarawo mumusha kuti ega ndingodzurawo handimboziva kuti duri rino raideketerwa zvakadai. Murungoridhurisa zvenyu zvirimwa zvepamba izvozvo? Hapana zvamunodeketera kana kuomberera hamuiti? Hatikwanise. Vari kubvuma kuti ririmo duri richiri masi, hapana zvavanorishandisa. Zvino zvanorishandisa duri panorishandisa nokuti duri ranga singaisoombesa richidzurwa, raingodzurwa duri zvakadaro. Handiseri mazuva angu. Vari kunzikwa sekuru vakatera. Saka iye paanorishandisa ndo raakudya musho muzukuru. Ndosaka akupinda nedambudziko rekuteera Kasingaperi. Wanzwisei here muzukuru? Kunyange vakapinda mukati memusha pavanotora duri vachidzura, vari kudzura chibereko chemurandasikana. Izvo kaizvo tete? Ndingoshandisawo sekushandisa kwaita ana baba nana mai pavakaishandisawo kuti saka kumatedzero atiri kuitawo ndozvandokuitawo ndichingodzurawo. Saka handizive kuti zvinoshandiswa soka zvanhu zvine mishonga mukati hatimbozviziva nekuti takakurawo tichimboendawo kumapostori, asi vabereki vanenge vasitowo zvavanokwanisawo singazvizivo. Takutongosiyirawo kwamuri sekuru. Zvino chakamutina kuti apinde mukati memusha wavabereki chii? Mubvunze paagere. Chakakudzorai kubva kuimba yenyu yamanga munayo muchizodzoka mumba mevabereki chii? Mune maziro amunoita imimi? Kutadza kugarisana nemurume mumba achingonza kana nguva yacho yakwana kuti tanga kugeza kubva ndadzokera mupi gandidzokera hangu kuvabereki vangu nekuti murume anenge achiti ndikagare nemukadzi wandisina basa naye zvavandisingaite sekuru. Ndosaka ndakangoti gandidzokere pasa vabereki vakashaya rege ndidzokere kupi pamusha pedu ndinozorora hangu. Ndekuzorora kwandiri kuitawo ndiri pamusha pedu. Akurukura sekuru. Nai muzukuru, sei uchitora duri iri uchiriisa kuseri kwegoni uyo mutsi wacho wouisa kupiro kwaunotsamira? Ndaingozviona zvichiitwa nevabereki ndikati ndo pamagariro anoitwawo neduri nemitsi mumba izvozvo. Saka ndizvandingoteedzerawo zvaitikawo ndikapawo ndezvechinyakare pazvinorevawo tsika ndichiita izvozvo. Zvino ndawo ndakatsanangura kuti ndiye ari kushandisa vana achazvibvuma here? Unozviramba nepai? Unozvipokana? Havari kutoramba kapa sekuru nokuti vari kuti ndaingoitawo ndiringozvichengetawo handizi kudeketera duri ndiringorishandisawo pazvirimwa. Hapana zvimwe zvandiri kuita, ndo matauriro ava tisingazive kuti iwo isusu pamatauriro avari kuita vari kutinyepera here? Pane zvimwe zvavari kusiya here? Vane zvimwe zvavanoziva here? Vane mishonga yavari kushandisa here? Pane rimwe ravakusiya muzukuru. Regai vambotaura vega, taurai mega. Kuti ndivayambutse mukati medare rangu rinoda chokwadi. Wanzwisisa here? Munoda here kuti muzukuru wenyu apone? Ndongoda kuti apone, asi handisi kuziva kuti zviri kumutadzisa kupona chii. Ndakamuti ngaafambo. Nekufamba kwandaitawo ndakatadza ndakadzokerawo mumusha. Saka iye akatadzawo kufamba ndingodzokerawo zvandakangoitawo. Nokuti takatadzawo kufamba taiti tiri mapostori. Asi handisi kuziva kuti duri rakasiya radeketerwa sei. Tongoshandisawo takutokumbirawo kwamuri sekuru kuti ichokwadi here kunzi ndini ndakushandisa ndikaite muroyi pane mwana wanzvadzi yangu. Zvino ndiakushandisa ndiakudzura kamukati meduri. Zvino zvaakutora mutsi achiisa kumusoro kwechitsamiro chake. Ari kuziva here mhiko dziripo? Vatoti havazi kuziva sekuru. Vatoti havazi kuziva, saka chitoda kuva nemhuri vada kutodadudzirwa kuti vati tete vari kuziva here kana kuti havazi kuziva. Tete vari kuziva nhau. Zvino kana asingazive nhau ngaabvise kamutswi ourarisa panze. Nai muzukuru,
iyo kaiyo tete ngaurare panze ka one day zvinozonetsa kavanonga wakazviona zvichiraramumba wesapanze zvinoita here ndakutokumbirawo nokuti inini kuti ndiise mutsi panze iwewo ndakaona uri mumba. Hamuna kamhiko dzamakaudzwa imimi nenyaya yemutswi nedurira, hamuna mhiko dzamakaudzwa icho kwade? Aiwa handina mhiko dzakangoona vabereki vachingozvitowo. Saka zvikunzi hapana kachekutya, imboisaika panze tiona zvinoita sei. Zvinge zvakutotyisa zvinhu hazvityise kana kuti hapana chakambotaurwa pamusoro pazvo kuti ai zvichityisa makadai makaudzwa kunzi musabude nemoto usiku, mutswi uyu ngaurege kurara mumba, kana kuti musamuburitse mumba iyi, pangadai pane zvimwe zvakataurwa. Asi nekutaura kwenyu muri kutaura kuti maita zvechipostori hamuzvisi, asi muri mapostori asi duri muri kurichengeta nenzira yechivanhu. Kana wadzoka pamba pevanhu vachiita zvechivanhu nongotiwo zvechivanhu izvozvo ukazoita zvisi zvechivanhu zvenzi panapa pasi pamba pako kuchipostori ichi baba namai vaichiita vangu vasingachiite takazogona mata wose mwana kuchiona upenyu hwatiri kurarama meziva kuti unongobuda waona kuti kuroorwa kwacho kunoita kuchinetsa kuti kuti baba vane musha wavo hazviite nonguva kungobuda hande kumakomo zvikuitiwo vanawo vamwe vachiita dzimba. Kumuchipostori ikoko kune vanhu vanoona ende kunoendwa kunonzi kumativi mana kureva kuti unofambira uku nekuku nekuku kuti usanganise nyaya yekuti uone kuti zvakamira sei. Hamuna kumbofamba here nyaya yeduri mukainzwai? Takatoinzwa nyaya yeduri asi kuti zvinhu zvevanhu vakuru zvavasiya kuti zvisumudze zvakudani zvatenzi hatisumudzei takadai vari vemhuri. Mapostori haapise here zvinhu zvaanenge awana zviri musha? Vakati hazvisi zvenyu dai zvichinzi zvana baba hazviite unotora imwe mhuri. Asi kuri chiri musakasaka chinozvinzwira ndo zvavari kutaura tete izvi. Zvino ndoda kuti ndimupangire nyama zamu nzira dzaakutedzera zvine chikaranga nechivanhu ndo zviri kuita zvichijire musha vazukuru vavo paanenge achidzura ari kudzura chibereko chemuzukuru wake wandidzere mazuva angu ndo zviri kumudyira musha. Asi duri riri kusudza matambudziko nekuti kuna udeketero hwaideketererwa kuvana kuti vaone magadziko iye chaka akudzura. Saka mitsikidze kutsanangura kuti ndiye ari kukonzeresa matambudziko mukati memusha. Kunyangwe jaya rakagirigera apa paanodzura haana chaanobata chinooneka mukati memaoko ake. Kunyange uya agera apa hapana chaanobata mukati memaoko ake. Zvakatomudyerawo musha. Haana musha kunyange humarume agera apa unzisi here mazvo. Zvekutaura sekuri muzvi makamboita imba here? Kungoti wakaita mudzimai haagari anobva aenda ungoti ndiri kungokuona semunhu wechidzimai. Ko pane zvinobatika zvemushando wemaoko izvi? Hapana chero wakaenda unongonzi unozouya zvinongonyangatika zvakadai. Pari zvinezvi tambotaura paive vechiti mune zvamuri kufungidzira, pane here zvamuri kupokana nazvo zviri kutaura sekuru? Ndo pandakamirirawo inini kana muri kunyeperwa motaura sekuru auta sei? Ini pana sekuru handina chandati ndapokana navo. Makatanga kuvaona izvinezvi? Sekuru ya second time handiti havakubva kumusha kwenyu vanokuziva here? Munogara navo? Hatigare navo. Saka zvavari kutaura izvi munotendera nazvo ndozviri kuitika muupenyu hwenyu here? Mimi ndotendera nazvo chaizvo. Tinotenda sekuru ari kubvuma kuti ichokwadi imba haina kumisikidzika, mudzimai hapana, imba haizi kumira, mushando mapadza haasi kubatika. Ndizvo muzukuru ndo nhamo nematambudziko zvandiri kutsanangura zviri kukonzereswa neduri riri mukati memusha wavo. Nokuti duri ranga rine chikaranga nechivanhu chekudeketerera hwayana kuti aiwa vana vangu zvava kubuda mukati memusha ngavabate chinobatika. Zvino kudeketerwa uchadeketerwa duri riri rakushandiswa kudzura mbesa. Unzisize here muzukuru? Iro rakadzidurira rifanira kudzura mbesa. Mainzwa miko yamuri kutyora tete? Ndikuinzwa asi inini handikatyore zvomusha mavaridzi apa ndaramba nokuti ine ndichitoita zvakasara zvichingoitiwa navabereki ndichingotedzerawo nokuti ukatyora inini ndinotogona kutofawo nokuti handizive zvomusha mavo zvavakasiya vaita sei. Pamakabvenda kumurume duri raive kupi? Raivo pamba ipapo. Kwenyu here kana kuti kwamauya? Kwana baba. Kosei imi pamakazouya makazoita take over? Zvinhu zvakasiyiwa pamba kavanzi ima hamupoka makaroorwa maakumusha kwemurume wenyu, vakasara mumusha umu ndo vanofanira kusara vachifambidzana vachiita zvinodiwa. Uye zviri nokuti muri mapostori muri kuteedzerei tsika yeduri iyi yekurichengeta nenzira yamuri kuchengeta zvakanaka, ndamboti muri kuita zvakaipa naro yekurichengeta zvakanaka muri kuzviitirei imi muri uchi?
muri mupostori. Chipostori chinoti chimaringe nezvine nhaka. Andichaona chiri pamba pevaridzi. Siya zviripo. Siya handisika. Saka chitongotiwo zviripo ipapo tongotedzera. Sekuru vari kuti hamuna kusiya muri kushandisa. Ndo zviri kuita kuti mwanasikana arware. Saka izvino munoti chii nekuti maakuziva? Apa ndamba ndingoita zvinhu zvangu nokuti handikasiye kuti uya ndakatomuti ndaafambi kufamba kwaita afamba ka abata duri. Aiwa iduri harisi rangu nderevaridzi vakafa. Saka ini kuti ndambe ndishandisa duri revaridzi ndiburitse panze. Ndaita mutorwa pana amai nababa varipo. Asi dai zvinzi murume uyu baunina vati hatiitei zvakadaro. Manje aiwa kana chinzi ndiri chete ndikudaro. Ndikuzviramba handisuko ndakambo. Uyu kana ati tigare tese anofamba mafambiro ari kuita kuti aitewo chii. Asi duri raitwa sei? Riri kuchengetwa nemupostori asiri kuda naro. Zvino muzukuru chinzwa nhau iripo. Duri ndiri kurida mukati memusha wangu nokuti rine chikaranga nemushonga wagara iri mukati meduri wanzwisise. Zvaanoziva iye mudzuri woduri. Musirwi wenhaka muzukuru. Zvino nhaka vaigamuchira ka nokuti ndo yavateera mukati memusha wabereki. Riri kudiwa duri tete. Apa zvakureva kuti nini ndinda kukanganisa muzukuru here uyu. Makateerera dare rechitanga. Manzwa kuti chii? Saka kureva kuti duri mashandisiro andiri kuita ka ndezviri kukonzesa kuti muzukuru wangu arege kuti achi mbereko arega kuti aimba anoti imba akangogara nemurume udzoka anongodzokawo zvandakaitoka mumusha pamwe ndenge chitozvifarira kuti tiwandewo muwande mumusha. Mumusha akati saka zviri kureva muri kuzviziva ka kuti muri kuda kuti adzoke hamusida kuti agare. Ko anogara sisi ndisina kugarawo anongogara tese. Saka muchinyaya yekunzi muri kukonzeresa muri kuinziva ka imimi. Inenge singazivi kuti ndizvandiri kuita ndenge chingoti ndiri kushandisawo. Asi kana Mwari zvazviziva kati apa ndazviziva asi muri muramba muchisumudza muromo imimi kuti ngaadzoke. Muri kuti ngaadzoke muwande. Ndomashoko amataura iye zvinezvi. Nekuti ndinenda zvishayiwa kundoita sei naye. Nokuti kana zvinzi ndini ndiri kukonzeresa ini zvinhu zvakasiyiwa nevabereki mumusha. Ini ndiri kungoshandisawo semwana. Saka hamusi kuda naro here duri kuti riuye kwasekuru? Hazvimboita harisi rangu. Zvino ndiye ari kurishandisa. Zvino zvaari kushandisa zvari kusutsa nhamo nematambudziko. Zvaakuramba kuti nhau ipaduri haasi kuiziva. Aiwa ngaachibvisa mutswi katakure tsvimbo yangu oisa kamusoro kwepiyo yake anotsambira chitsambiro chake. Handizvere muzukuru. Chibvisa mutswi. Aiwa tora tsvimbo yangu muzukuru. Woisa pamusoro pemutswi. Tsvimbo haide kamupostori. Haide tsvimbo mupostori. Ende mwana anoda kuti adzoke vawande pamba. Tomashoko avo kuti ngaadzoke tigare pamba. Zvasina chaanoziva. Ngaabate katsvimbo yangu onongedzera kamuzukuru wake ane dambudziko. Hanzi kana musina zvamunoziva mitorai tsvimbo yomunongedzere muzukuru wenyu. Aiwa ini ndakutoziva kuti ndakatozvigamuchira zvinhu izvi. Chimbogamuchirawo futi tsvimbo yasekuru. Aiwa ndinozokuvara naye. Hamukuvare. Nokuti zviti mapostori. Aiwa mapostori ari kushandisa duri ka ndo pari kunetsa ende ari kuramba naro. Ndesaka ndataura kuti kakadzoka ndikuti tiwandewo kudzoka kuvarume. Atete ndimuri kuroya muzukuru here? Apa ndingoti ndini tiri kuroya handirambe kana kuti ndinoshandisa. Hamusida kuti apore herero? Anopora sei ndakadzoka anongodzokawo zvandikaita kuti ngogara tese. Mazinzo sana. Tongogarawo tese. Imba yacho ndaitoidawo yangu imba asi zvakazvikona. Haisi mhosva yangu abereki vava saka tongoitawo tese ipapo tongoita sei? Tongodzoka mumusha. Zvino sununguro yavo inatete wanzwisisire muzukuru. Vari kuziva zvaiitwa mukati memusha ndo saka vakadzoka mukati memusha kuti vabate nhau iri mukati memusha wavo. Kunyange mujaya uyu vakamusundira mhepo ari mweya werudyambo anotedzana neropa rake. Upi? Uyu haana chaanobata mukati memaoko ake. Uyu mati ndianiziva? Uyu mwana wangu. Mwana wenyu. Haana chaanotoita kurohwa izvanzo nekumapurisa. Hapana chinobuda kungodai kungonzi ndi. Otozvishaya kuziva kuti chii. Ya.
rega chinzwa kwavariyo ivo ava ndonya kuuya vachiuya muda kuti zviitwe sei mimi? Aiwa, inda nchida ngoti tete ava ngavabvume nyaya yavo vasunungurewo vasunungurewo vana zvipere. Koi vari kurambira kubata tsvimbo yevanzi vabate ngavabate tsvimbo vasunungurwe nasekuru. Vabvuma ndokuvara. Aiwa, saka sekuru kana zviita ivo ngavangota zvokuti zvingoitawo zvidzokerekana kwavari vana vasunungurwe nekuti hazvibatsirika vana vachitambura. Zvinoinzwai vazukuru handinana uzhinji chandinoda kuti muhuruke mukati memusha uno. Motora duri, motora mutswi, moya nazvo mukati memusha uno. Motora chitsamiro chavaisa pamusoro pemutswi, manzwisise. Chitsamiro chabambo wake chaitsamira bambo wake. Chichirimo mukati memusha. Chichirimo mukati memusha. Iwo musha wairara baba wake, ndo musha waanorara, wanzwisise. Atete. Apa tabvuma. Sai vakaramba kuti muduri nemutsi zvigovewo mukati memusha. Ameno kasekuru tipandire akaramba ndiani ipapa? Vakomana here, nditete here, ndiani akaramba? Tete nauye vanoiziva. Aiwa, apa tabvuma takuvasunungura. Takasvika takutora duri nemutsi. Todzoka nazvo kuno tokusiyira isekuru. Kuti muzuku wangu asunungurwe. Asi takutotaura nababa vemusha kuti ndizvotoita sei zvataurwa izvi. Baba musha. Kutaura nanda zenyu muzvinzwe. Ya zvinonzere. Asi isusu hatikwanise kuti tinotora duri tiyona rotiteka. Pene pakutoda kuti tokwanisa kuenda nehumwe yasekuru. Kuti endero iri pamberi kuitira kuti zvinhu zvacho zvigotirerukirawo. Zvinotete ngavatakure duri nekuti ndiwo vari kutishandisa wanzwisise. Utakurwa nechitsamiro chavanotsamira nemutsi zoya mukati memusha wangu. Ndovaratidza zvizere zvekuadira musha. Tabvuma. Vazukuru ndava kusunungurai. Pazvese zvataita taingoti tifananewo tidzokerewo mumusha. Paipai taitozviziva noti amai vaitotiudza kuti zvatiri kuita izvi tiri kuitira imimi pakuenda. Pakuzodzoka kwandakaitawo pamurume kufa kwakaita vabereki apa pasisina munhu aite sei aimira neduri. Saka takukusunungurai muzukuru wangu, takusunungura newe, takusunungura takasvika tikatora duri. Imba yako inotiwa imba yakanaka. Kuandadzi yenyu. Aiwa, ndotomusunungurawo kana ipapo. Musunungura patosunungura vese pamwe chete. Vari kutozvinzwawo. Takumbirawo kuti Mwari ndandiregererewo zvandakavaitira. Zvino vanomhuruka panze. Ndovapa mvimbi nomushonga dzekana noshamba. Oya neduri mukati memusha wangu. Vanenge vanechengetedza kuti vapinde neduri mukati memusha wangu. Ndotovaratidza zvizere pamusoro peduri. Zvine mutsetsere nhau nevakaenda kare. Azvinzwa ira tete. Zvanzi mimi muchaenda munogara muchamhuruka kunopinda mumba iyo. Mugadzira zvamunogadzira kuti munoshandisa kumba munogeza. Moya neduri saka duri munoya naro lini? Ndikaonawo kamari ndouya nayo. Nai baba musha. Sorry. Uroya lini duri? Tinoti patinopetuka kudzokera kumadumba. Tonoronga kuti zuva ripi patinodzoka. Asi hazvinayo maka yakavati. Zvingadzore svondo. Zvitori. Ndizvo zvozukuru. Kutete vakachinja pfungwa seko. Aiwa, ndichavapa zvandirogeza. Zvavachatanga vageza mukati memusha uno. Oho. Vasati vabuda mukati memusha uno ndichavapa zvavachageza. Vashamba mhepo vochienda mukati memusha. Notatora nguva. Vakazadzoka mukati memusha wangu. Shava irinovabata vari kwavari ikoko. Tatora nguva tichitaura vachitenderera. Iye zvino ndopekupedzisira pavazitaura ndaida kuti ifanane. Saka mwoyo wavo hausati wanatsosununguka titava semaonero angu inini. Nekuti zvatora nguva kuti vataure kuti ndaida kuti tifanane udzokewo. Ndichavapa zvokushamba. Pari kunzikwa sekoni. Akashamba nzvimbo nemushonga dzemukati memusha uno. Kunyange akaenda kwaari ikoko. Mazuva ekupetuka akwana akazodzoka mukati memusha wangu. Ndakutumira mhepo ichabuditsa shava ari kwaari ikoko. Mazvinzwa katete zvataura sekuru. Aiwa, tazvinzwa. Kuti hanzi zviri kumuzukuru zvinogona kutsoka kusvikauya kwamuri. Zvimwe zvinogona kukupengesa iwo imimi. Hamuchafanani naye asi makuzopenga mega.
Ndizvo kutaura sekuru. Kana maregera kuuya mati kana ndezvenyizvo. Haiwa takatosvika takutotsvaga mari tidzoka nazvo kuti vazukuru vangu pese pavafamba pamwangu vanenge vachitondibata iwe unenge uchingoti ndizvaiti panyaya yeduri iroro rataingoshandisa iroro saka duri ndiratakuuya naro nemutsi wacho nezve zvavaishandisa zviriko kumba nepiro yacho baba ndivo varipo vanenge vachitozvinzwira vachisvika tobata tese toya nazvo. Aiwa hazvichakukuvadzeni sekuru vane zvavanenge vaita pamuri ndo zvavatsanangura izvozvo. Zvava sekuru vanokudaiwo havasida kuti mukuvadzwa handi mamuchika kukuvara. Muri kutodiwa zvenyasi ndimusiri kuda vazukuru zitereke. Ndizvo zvazukuru ngavasununguka vasununguke. This is Yabuda TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this spot and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media, Sly, yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yeah, my ghetto youth, Kuchinja life, yeah, my ghetto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, yeah, Sly.